Inoyevedza nekugonda tinoiona. Mutikiti wapera kukomba zvo. Wapera kukomba maina. Wapera kukomba ndakapedzisira rini kupinde muno mumatywo. Aisi tisati tatopinda mukisimusi wakomba zveshe nemaonini. Nembowa yakona yatopera kudzara kuite maruwa zvayo. Ndora yachona yeshe yapera kutoite matikiti. Yes. Ndakaluza maina, ndakaluza. Iwe chini? Iwe. Manyokaka. Muchebweka. Amweni akatooma, amweni atomutoni kuti ngezuro ngeusiku vanyamushi. Kugaregwa. Asikanemwi. Imwe asikanemwi we. Ndiani ungatire manyoka nemuchebwe. Kisimusi yeshe amweni aitotire muno mwaikoro kumuzi arondodo kuende kuchilafu. Nenyuye ine mwaizerwa mwaipinde muno mumatywo. Inogara ndeibhuya kuti vantu mwauzwa mindani, mwapureswa usiku. Munomusa amweni tiperekedzwa kuchilafu. Hayo kutonono mumatywo. Kuti tonono mumatywo. Togara pari muri wanyamushi nyuye. Ndochini chigumo renyi rakadai. Igumo renyi. Pirivu uyotoretsera uende kosuka. Ndandisingadi kutousuka muri wandiyani kuti zvekusuka mutikiti. Ukatousuka uchatonaka. Musanyepere imbwa. Ndimwi. Ndinomuziya antu mwi vantu vari panapa ndinomuziya. Mungasanyepera henyu imbwa kunyepera imbwa. Kuti kwai imbwa imai imbwa ndodzadini imbwa dziri. Andindi ndayemwo mumatywo. Aisi michebwe yembwa pwe asi manyoka embwa pwe ndaona. Ngevantu vanohamba nemarenje mairi. Munombodaro ngeasikana marumbwa ne. Imbwa dzinotodarike vantu. Ndakazviongorora ndikazviona kuti imbwa dziri panapa dzinodarike vantu. Pauntu kudai. Utsvina. Korera muneiziya here. Mungatonono mumatywo mune muriwo mutikiti. Motonono mumatywo nenyuye ineyi mwakachiedzerwa mweichitonono mumatywo. Mwairgei? Mwakaende kumadandi kwaoniniyo kwambuya maswai kungoma. Ndokwamwakagarire gore amene kuti mwakazouye nguwa ndo pamwakuchitonono mumatywo. Mwairgei kwambuya maswai. Atizvidi munotipe gore richatanga kudai. Tinopona. Gore ritanga korera yatotanga. Tinozvida rizvi. Apa chibhedhlera zvipatara 40 kilometers munopona here kusundonge bhara. Usati watoguma nemwenyoro unenge watofa muntu ngekorera unenge uchapona. Munoziva kuti zvipatara zviri kuretu. Ndogara ndeibhuya kuti itai careful. Itai careful. Muntu kuti kuzvingwarire utano hwake atiti zvinotinesa izvi. Umweni ngauya atore dure atwe ndikiti. Atwe ndikiti zvikasire. Zvikasire kunozotosvipa. Atichinawo nini parafini yekuisa muchibana atichina. Atichina parafini yekuti onini makenduru mwakapedzazvo mwaigarire gore mwakapedza. Chini ichocho? Chini chakadaro uchina wakadaro? Korokoti mikehende ndishungana zvangire kunyepere imbwa dzakaoninidza imbwa dzakadzinakira imbwa dziri panapa dziri smart mikehe. Priviwe. Uyatore dhora uende kotenga munyu kwakondoi. Ungandatukangana ndatozviona zvinezvi kuti watopera. Uyatore dhora uende kotenga munyu kwakondoi uchakajeka. Unondiningira kuti kwai mai munoitei kukomborera muriwo kuti ubike. Unoti tingakoro kubika murongo kuti atina banga. Tingatoremba.